to ukwazi na Slayz Deeds in studio right now, right? And then I was talking to someone angashitondo about a lot of controversial things about this song inonziyo budget yaizvozvo, and then ndikati but the guy ari kunzi ane EP nyowani riri kudropa right now, saka atotivigira ainaro mustudio, but we have to discuss this before we talk about the EP. I think Slayz Deeds, what's up? I'm good and you. Zvikunakidza mabuda ndipatisaona nokuti kutaona kuri kutonhora mudhara kwanzi usina juice autorina kana padeni fair tafamba bo safe. Nice one. Tafamba safe. Nice to meet you, Slayz Deeds, and still remember Mama Babe achitweka because of budget izvozvo pane imwe show, and then vanhu vachiexpecta maybe kusangana rime dhara rine budget yemarombe, you know. Katori kamface kamsimplest zvako. Akatori nekanyanya. Ndakanzwa zvakawanda about the budget yaizvozvo song before we get into your EP, new one EP rachona riri kunzi rinogona kubvira zvodarika budget yaizvozvo. Iri hombe. Ira ndonaro manje arinouraya. Mukutemba naro. Zvekutodaro. So do you think kuti budget yaizvo inogona kukanganikwa because of this song, this EP? Havazikangana kozi song yakabikwa, but pane inonzi Kenani rapa yakaipa. So what do you think about those guys vakazongotanga kungotora that song vachiita sei? Ndakanzoti pakambozonetsa about the budget yaizvozvo vamakazobuditsawo nekumwe vachiti ndo vakaimba machiridzawo neimwe side, and then wakadhilanisa nyaya. Ndakatozongo like vanhu vacho havana kutora time yavo kuya kuzoapologize kuti Slayz wangu ndakakanganisa, sorry. Vakangoignore vakangoacta as if everything is okay, like vakutotanga vasingandizive, then ndakazongoarova necopyright kawana. Ndakazongobvisa paYouTube kawana. So vakatobviswa totally havasipo paYouTube, right? Vachawanike mukangosecha kuti budget izvozvo paYouTube pana Slayz Deeds chete muridzi wayo. Okay, I understand, right? Yeah. And then tell us Rakari in terms of chicha wakati waka experience in terms of kubirwa kwe music nekuzovabvisisa wakafamba because unzana mawatoziva avatomboziva havasi registered ku music rights and whatever, vanongorimba zvingoinda. So deongo rumwe munhu izosoka maybe yakatozongopisa chinzi aiwa ndiye vakomana ava uyu ndoupi hauchatozikanwa. So ungada kuencourage chi before we get into your serious business? Zvinhu zvandikanyanyodzidza ndakadzidza zvakawanda, like munhu ndewako kana uinaye panguva iyoyo, kana muchishanda mese, kana paine chaari kubenefita panguva iyoyo, then kana mapedza izvo zvabenefita auzomuwane futi mulife. Vakaenda havana kutombodzoka zvamuchosa kuti Slayz chii chakaita. Bvandadzidzawo futi kuti music haidongobuditswa zvechiwai, ida kuti wotora time yako ukachengeta music yako safe, then wozobuditsa netime chaiyo. Zvisiri zvokungoti ipapo song yakatombosendwa neshade isati yatomboiswa paYouTube. Ndo zvakazototi vanhu vakurumidze kuiziva. Ufuichi yakatanga kutorera paTikTok, yakapisa paTikTok sound yangu kainini. Then vamwe vanhu vatoinzwa song yatopisa ka. Then bva watoona time yekuti unomhanya kustudio unodini kunorecorda futi same song. Saka but ndakazonzwa vapenekarohwa nanantunga nedi, and then imekarohwa pana mapana ndatoda kuti kutosurprise boza kutomoziva hanzi super what chichi, I don't know that guy. I think maybe so uchaita sei manje because vanhu ivo vanenge vachitoda kuti kuovertake nesong yako. Zvavanoita vakangoisa paYouTube chete ndotodzibvisa, but kana vaida kudzitenderedza neshade avo but chimero chocho ndikuona kunge chikatangira pana producer cause imwe yanzi super what iyo yakazo ndiproducer akatoremova mavocals angu, then bva areplace neyawo super cause same rhythm nderangu, rhythm ro rakaiswa nderangu, rhythm rangu ndikabhadhira mari kuti rigadzirwa. Saka nditofunga kuti chimero chocho chikatotangira na producer wakewo. So I mean the producers ndo amwane problem futi yakuita that ndiko unorekodha ma-artist akawanda, munhu akasvika kabhadhara mari yake kuti ndoda ndigadzire rhythm rakadai same rhythm rangu irhythm rangu, kana wandigadzira ndirangu aufani kuti uzorekodha mamwe ma-artist pasame. That's true. I think ma-producers makateerera pa-Platinum FM. This is Slayz Deeds, and I hope naso uchakwanisa kundochinzwa EP rake new one. Before we drop any song from that EP, tell us about the EP. Kuti maima yatsogara mafunge maybe mamune hasha dzekubirwa song. Honestly pa EP rangu saka ndakatori pasitari kuti the struggle. Ndaka-experience zvakawanda, like zvizhinji zvacho vachazvizvinzwa pakuimba. Se pane song yangu inonzi Kenani ndio iri kutsanangura the struggle yacho
zvaikaita kubva itanga kusvika ichipera pane song inonzi Kenani. Oh yeah. But ndakangoimba hangu nechiHebheru. But vantu vanoti apa pane zvakaitika. Okay, so before we get into that song, maybe tozoiridza lastly. Tozoiridza kopesera. Yeah. And then kuti mama songs eseka pa 5 matracks ari pa that EP. Wanga wakafeature that song yega ndo yawakarwa wega. It seemed like ndo yawakarwa wega. Dzanga dziri nyaya dzangu idzo. Dzanziri nyaya dzangu. Wakati usuda munhu personal ndikati ndikantaura ndega. Okay, so tell me about yawakarwa Natasha. And then tauridza that song before we tairidza. Oh, yeah, Tasha Babes. Ndakaimba song ina Tasha Babes. Like inini kana ndichinyora song. Ndinoimba zvinhu zvikuitika mulife mangu. Masong ese andonyora ndoimba life yangu. Like izvozvo zvandikatoimba Natasha, not kuti Natasha ndiye munhu wacho, but zvinenge zvichiitika somewhere there. Okay, let me just play this. Then ndinozongotsvaga munhu anondibatsira kuimba akamirira mumwe munhu. Arikati feeling. So, you want to comment 25 minutes past 3. And just come to right now and talk to DJ Mamonya Matete and Slayz Deeds. God forbid. Mona Lisa, Melissa, Nalisa. So wandisa, ebancha tusiendani wonodisa. Moyo wangu unodai wewe, ndikaita ati problem anurapa ndiwe. Unondifungira, unongomutura, kungomuka wakachajanyishwa singasile. She's my bestie. I'm in a good self, many trusty. You are too jealous. I will fight a good one and in a mashes. No, it's Melissa. So, baby, told me good Indian and Melissa. One and one foot in scan and Melissa. I could control your mind like a Lucifer. Melissa and the cat is an eye. Dai mood and the capita nae. And you know it's a night. Please come down and go hit a monoquai. I'm not kufonera me tonight. Nikakufunza kutindana not your sister. Before Melissa and Maya na Monica. And I don't know what you are singa kutika. Tika mateurira pasi. Modiwa wangu pasti zipasti. Shekutera jotu venirasti. Ukajichengeta jinure trusty. Kill somebody when I never done it. Aida tonakiro dzara. Right back. Yeah, that feel. I feel like pane vanhu vari kuchema love story. Sure vari kuchema. Vasikuti trust. Ndiri zochidzodzi love ka. Ukoloka pasta that degree rekupinda love zvekutozogona love. Aipa. Vashoma unori bozi kona utazoro kunozoroka la gogo wako sekuru wako wakachembedzana but love yengonetsa yatonetsa zvakatongoma kuchikofungira nekuita sei. But I think this song inenge ichiratidza kuti ine kamuka kusawirirana mukati aichokwadi unazotsanangura about this song. Mungona semuno artist indofanira kutaura chokwadi. Tiri pamhepo zvedu bandifara kutaura chokwadi. Semuno artist trustic kana relationships saka tinoona tulinga navo mabebiwo vamwe mafriends vamwe mafans saka pangu nango tenderera kana photo kana kuti munhu angotora photo takangomira tese Slayz ngatore photo then photo ronzi iyo pane photo ndirakuona wana ningi and then about celebrity unongoda kungonakira unotora ne celeb plus ndiri jaya ndisandani ma guidelines akawandisa saka but ndiyaso imagine and then ucharora ke ichokwadi and then no more pictures awaizoyatso didi ozola madam achima scroll akarazva pambeda apa vanenge vane bumper wombe vachita but apa menyatso taseya chikakosha ndechekuti ndisati ndatorora musikana wangu handimwai direct ndiri artist apa nangu aiziva ndiri artist I do everything but atizonyanye zvedu tine totozvikundira kuti apa tifanira kudarika apa. So those vanoda kufona kana kusenda ma messages on WhatsApp platform 0719945945 0719945945 talk to Kiwi hari, hey, sendi bandari, yenda ngari, hey, terasha ngari, ini chinamri, andir gong yekira. Bukama.
unasamatenga unamatire vese vakakuvenga pabasa rako itasonopenga uvaratidze kuti utwaitanga inokurwadza wadza kana ukazvimanyisa umwe wangu utachive mari chatora mwari inokurwadza wadza kana ukazvimanyisa umwe wangu utachive mari chatora mwari ukawana nokufurira wangu uzapfuma vamwe vakafa vakaisiya pfuma kabatabata ukanyadzise roma nguva inokwana urambe uchitema nokora madidishanda handijarekunyuka musotina puputa datizuwa pari chabuda chinyaviriyoana tindichabuda digita nasi kunerima mangwana kuchaedza banang'ana namaungaipedza nyangwe kunerima ramba chingopfuma Slayz Deeds inokurwadza Chive begi. Hanzi mira sokuchiva mari dzevamwe naika. Mamonya Matete on Platinum FM. Slayz, God forbid. Straight one music. No one of them, Sachivi Mari, Sachivi Hari, hey, Sandy Bandari, Yendamari, hey, Terashamari, Inichinyamri, Andimbo, Yepira. Kugama unasamatenga unamatire vese vakakuvenga pabasa rako itasonopenga uvaratidze kuti utwaitanga inokurwadza wadza kana ukazvimanyisa Umwe wangu utachive mari chatora mwari inokurwadza wadza kana ukazvimanyisa umwe wangu utachive mari chatora mwari ukawana nokufurira wangu uzapfuma vamwe vakafa vakaisiya pfuma kabatabata ukanyadzise roma nguva inokwana urambe uchitema nokora madidishanda handijarekunyunyuta musotina pukuta datizuwa pari chabuda chinyaviriyoana tindichabuda digita nasi kunerima mangwana kuchaedza banang'ana namaungaipedza nyangwe kunerima ramba chingopfuma Slayz Deeds inokurwadza Maketsaya. kana ukazvimanyisa Live on Platinum FM with the lovely DJ Mamonya Matete, aka the Radio Emperor. Your man small board but big engine. As life you know it say. As life you know what's but usachive big will. I know you could do the peer pressure, but Slayz Deeds that boys mira is peer pressure. You know what Slayz Deeds Slayz. Pane zvinhu zvanachiona ndezvekuti vapana vakawanda mazuva anaya vane peer pressure and vari kuchiva big zvishu. vari kuchiva hapana vachima vada kubhilivhisa life yavasikurarama ndio vari kuprova yavasikurarama ndio vari kuprova chamari panenge pakaipa and then I see kuti a lot of producers right now vari kuti vakaona anenge achinzi vari kupisa ndiye vada kunyanya kutsoma serei ndiari kutsomwa kuti nyange usina mari yorekodisha so why is it because cashflow anga akantarisa apa ndatsaura nyaya because ndiye umwe wamaproducers ari muno mash west and then kuti why is it vanhu vachitsoma vacho vanenge vachinzi vari kudziya and then iwo waseartist and then wakabudisa album rekuti vanhu vasachive mari vasachive zvinhu zvevanhu and stuff. Tell us about I think ipapo pari kuvapisira kuzi vanhu vavo vari kuda kukudza zita then pamari apa vasina vazhinji vacho vari kustrugula zvekuti munoziva producer anofanira kunge atori pamusoro paartist but ndiari pamusoro maproducer ari kudya yange 2-3 vamwe vese tiri kustrugula tese vaproducer ihopo muri kuzvidzwa hanzi vaproducer ari kustrugula. Slayz Deeds in the building right now. We are talking about the new EP right here on the struggle, and I hope kuti kana wakatira right now panapa atipa track rimwe rakarowa zvakare Natasha and I love the track and big tune because rinekabe kuratidza kuti fungirana mu relationship and then right now panapa badzisa futi zvakare kuti aiwa izvi pane zvimwe zvekuti vamwe vanhu vari kuda kuchiva big and stuff and then what next right because tinoda muyatso ribata rese tozodanga utanga kunzwa muti vari kuti chi about that. Alright. Inini ndoda emphasize kana kusimbisa ndonyokurudzira masize angu andaudzire mama youth my youth masize angu akuti mirror time nguva inokwana ini ndakatombotadza kurara ndabirwa song
because ndatofunga kuti pamwe ndo breakthrough yangu. Yes. But ndakatozonyatsogara pasi ndikati but maybe zvine reason. Kantombochila. Nguva yangu chakwana. Ichitozoti song yakaipa iri kurira mazuva ano song yekubva kuna Dunge Yuti na Solo. This is my song, my guy. Apa dzongoa ndikasvika mustreet ndichifamba like ndonzwa song yangu ichirira panapa yangu inini exactly, then ndoenda pa next ndonzwa ya uyu panondipisira. Just imagine kuti kana maybe unotozogona kutonzawo maybe unenge watochila kune maface vachiridza song wobva watidza but iyi yakaipa but hapana imwe kai yakazura but how do you feel and then unozwa kuti unogonoita stress kana kuita depression. Unoita stress. Ani nangu ndongochila ndongoita ngenisiri ndini zvangu but Samantha deep down mwana wamai. Samantha who's Samantha was not zoti kana unakati Samantha anobva isaka makaibhoza na Samantha une wawanda. Right. We are Samantha tongoti my cousin sister ane 9 years muno ndikaimba naye song 9 years akatanga kuimba ni about 5-6 years apa so far ni 9 years ndio muno ndikaimba okay and then he also kumviringidza chikoro manje. I think my parents ake vari ku manager so far ku manage by my parents kuti mane okadai so time ndiye music time ndiye andidika saka panenge barinani. Okay, so soon after short break ichita kutora that song inonzi mwana wamai kubva kuna Slayz Deeds back to back Samantha just now soon after this short break, but don't forget zvakare kuti maybe kana uzobata macodes nchake ndiri kumavura just now and then tobvananzo maybe uda kutaura naye kana maybe uda kupa comments or whatever choda kutaura about Slayz Deeds. I know kuti maybe utopiswa bahati zveso kuti that guy song yange katobira but maybe wewe utori the original song utoshanda nechinji chakabiwa kana ukanzi hani mazodziya moto wembavha imbavha anoziya so kana uchiridza song yakabiwa Slayz God forbid mwana wamai vangu ndinoda tivimbisane nyangwe tanetsana tatadza kunzwanana ndinoda tichengetane mwana wamai vangu kuti udadise vabereki mwana wamai ndokuda stereki usawanze mashamwari yefeki kangano zvandikakutadzirawo peki imi mutadisiye kana makushanda kuchigora kukodiwa zvakawanda chero zvamawana inotenda musasaite vasikana vakawanda mwana wamai vangu ndinoda tivimbisane nyangwe tanetsana tatadza kunzwanana ndinoda tichengetane mwana wamai vangu life yakavhara pane loko nyangwe ndiri pamawani zvekutoiswa ngetani ndikadzinga kuchikoro uzoti ndikarwara when things are not okay zvekushaya mari yega I'll be there for you I'm proud to fool you mwana wamai vangu ndiwe svikawo matinewe I'll be there for you I'm proud to fool you mwana wamai vangu ndiwe svikawo matinewe mwana wamai vangu ndinoda tivimbisane nyangwe tanetsana tatadza kunzwanana ndinoda tichengetane mwana wamai vangu ndinoda tivimbisane nyangwe tanetsana tatadza kunzwanana ndinoda tichengetane ndoda kuti udadise vabereki mwana wamai ndokuda stereki usawanze mashamwari yefeki kangano zvandikakutadzirawo bheki imi mutadisiye kana makushanda kuchigora kukodiwa zvakawanda chero zvamawana inotenda musasaite vasikana vakawanda mwana wamai vangu ndinoda tivimbisane nyangwe tanetsana tatadza kunzwanana ndinoda tichengetane so kana wachinzwa unobasa comment on 0719945945. I need to see 5 emojis on WhatsApp platform studio right now with the Slayz Deeds and Samantha Hanzi mwana wamai. I don't know what to think about this one. Hanzi mwana uyo ane 9 years and I still remember kuti azvisi kuviringidza vana kuchikoro because ndanika mukane 10 years muno mukari grade 5
kari totrenda right now kakuimba sungura saka zvinhu zviri kutoitika mazuva anaya Slayz Deeds unoziva kuti nditoona kuti zvinhu zvekutoti maybe vanhu vaifunga kuti maybe kuita zvemusic kunogona kuvhiringidza mwana talent rake and stuff but hakuna zvakadaro as long as mwana achigona chikoro anongogona chikoro kana chikoro anongogona avhiringidzwe se watutora nezvake uyu ane confidence kutoti vakuru isatina confidence idzodzo woyo kuchikoro zvese nekumusic wacho so and it's just about this song mano mai vangu and then what do you think about that song is it maybe kana pakanzi toda kuroyerwa track iroro unoenda nayo kushoera just imagine apa unenge wanzi uya kuvic force and then what do you think about that toda kunyatso that track rakaipasha toda ku tinenge kana tabhukwa kana tabhukwa tinoenda naye hayi atori free ari free ukazonika mwana asina kuya anoona mbida ari kambopenga ari muchimondi atsva yenyaya yekuti hanzi haana kuenda kushow yanga abhadhara deposit yewaya azoibuda kenyaya zvinotoiona nhasi but unogona kuzobudikira wawa wega kaiko but ndobaya naye awinde wangu zvekudaro mwana wacho kuti kana ndichitokundikana togara tawirira kuti patikukundikana maybe rinenge riri zibig club riri kutokudai zibig club machoti mwana wangu amai club hano kana mai vakanoza kuti music zvekudaro serious vangatoendawo vakabatira mwana mike vanomutembawo right okay and then but track inonzi I wish tell us about the track and they talk about vhura makozi because rizoti vanhu vakuti nzokutotsva kuda kutaura neko alright track rinonzi I wish iro sort of like ndakaimbira vanhu vari murudo like say major tauda kuroora saka rinonzi babe I wish you and me as a family everything will be okay ndinoshuvira kuti iwe neni zvinhu zvakarongeka ndakaimba nemukomana ara panonzi dance code my guy anamuzoti ndakuba maybe uri bodyguard tinotobato and then vanonzi dance code okay ndaigunotadza kuna urishedza aisi dance code oh nice now and then rikatingoriridza ndaitobvatavhura makozi timbozotona ndichi andi that's all that Tinoda ugare uri nearby waukodzira ngona singilalabhai isiri panzvimbo handifile fine baby ndiwe sunshine usarire time ndingakara ndiri ndega handikwanisi I'm ready kumaintro handipaniki tema dzaka asakupe pressure chingondifonera kana vaibuke pavanedzi baby I wish you Woyo! Raiva! Nice one. Nice. And me, as a family, everything will be okay, babe, I wish you. And me, as a family, everything will be okay. Not to a banks in Naruto, but I can't bang a Sandiwa. But I go to Muramu wangu. Nice. That was our next verse. We are waiting for the next verse. Whoa! No. Just cause andisi mpinga zandikanda mbina yaukuda usahaita andina big but I wanna be your provider anyways everything emojis on WhatsApp platform right now. I got it do banana kizwa. I love this collaboration. I love this collaboration. Nice one. Hansi once day what?
Is it die? Because I'm going to die cold. It's DS code. It can go to die cold. Is it? Was Ari cold? Yes, Ari chill. And kunge anji. Then what happens? JT. JT anopiswa. JT anopiswa. Yeah, what you maybe dying's cold. Dying's cold. Asikuda kuzvisa pavanhu maybe. Because maybe kutotanga uda upinda man. But I feel like anopiswa. Fair. Anopiswa. I'm coming and going and doing three same family, you know, the Slilo family. Oh, Slilo family. Slilo family. So okay. Same family now I'm coming. But I think I need just one very power. And a voice, and a power, and then he knows how to control his voice. Like that, you know. I like it. Yeah, serious. Yeah, Masaladi. I don't know what to decode. Yeah, it's fine for today. Decode. Yeah. Alright, guys. Soon after this, talk for Makos. Yeah, and then Chimbo's War maybe. What dog is a comment, and they just ordered the last song Kenani. Don't dare to Farana. I did it. Yeah. So soon after this short break, you can already know that guys told and Slayz Deeds in the building right now. Back to back decode. I love this one. Yeah. And they know what to say. Come to say, what's your take on this EP? And I know ndo ma upcoming ari kusumuka zvine panji mazoona kusumuka ngemndege ngemoto avezi kungoitika mazoona madizam ari kusumuka ngemoto ari kusumuka wani zoti unoona tondonzi indi akupisa hakanori kubonza iwa manje but atoenda so soon after this adverts and then soon after this top doesn't get chibatanidza toona kuti ndezvipi zvatikakwanisa kunge tichizivisana about zviri kuitika right now. Wakatera the Platinum FM with the lovely DJ Mamonya Matete, aka the Radio Emperor. Inzo mashoko anotera. It's Dines. It's Diens. Yeah. Okay. Is it Diens or Dines? Diens. Yeah. This is not I mean. But tichando zonche kuti vanhu vachashungurudzika pagurishedza sekuti akuenda kushow ya Diens. Yeah. Maslay quiz ale kadzungu. I know kuti vanozvibata, vari kuzozvibata. Yeah. Exactly. But sinei getting kubata makhozi panapa panada kutaura neni, right? Okay, 0788535350 kana 0719 and 945 kada kufona utauri na Slayz Deeds. Yeah, pani zvandanzo bozi panika ka sound kandanzwa so kekuti maybe it's sata tora makhozi nokuna kufana kutsanangurira satafari suppose 5 minutes. 5 minutes. Yes. All right. Anything about your EP and then the vibe that you feel with that EP and what's my wishes akho maybe tarisira kuti this time do unombonoimbira muhotera inonzi chakati ukariba. I like it. Ndinoziva like ma upcoming mazhinji ma upcoming artists struggle nenyaya yekuti music yedu tikugona kuimba kuna vanhu vatikugona kunzoko vari kugona kuimba but kuti music yavo isvike kuvanhu ndo pane nyaya saka pa-EP ndiri kufunga kuti richandishift kusvika pane rimwe level. Oh yeah, yes, yeah. But dai kuri kuti ndagara ndiri kupisa kudhara ka masongo angu is ari 5 ka imwe iri pa number 1 imwe pa 2 pa 3 pa 4 pa 5. Oh yeah. Yes. Akaipa. Yeah, 0719 945 945. Talk to DJ. Hello pa Platinum FM. Platinum FM asquare zai. Okay, I think pane ka problem kari kuitika ne connection yangu but sinei ngani mubata ma messages ari panapa. Big up to you my Rihanna. I parse pa murundi bata murinda wana ma 5 emojis big time and thank you so much for joining me pa chikono wono mu chinoi. Nice one. And rikona zvakare hanzi mabena bebe mchajora ndimi mu studio vlog. Big up to Mkoma Itai. Thank you so much for joining me. And I hope zvinhu zvese zvakarongeka hanzi ane chipo zvake a big time akaramba akadaro anogona kupisa big. Yes. And thank you so much for those messages are coming right now. Big up to you Mkoma Tamsanga. Big up to you Tanya, Melissa, Woyo. Thank you so much for joining me. Drakare Hanza Nakiro. Okay. And I see right pa Hanzi ko masukura say DJ Hanzi took fast go big time ne mabasa iwa yo nice one and the
hanzi zvakanaka kukurudzirawo vechidiki kuti vasumuke vari mukati memimhanzi. Hanzi zvakanaka kusumuka nevamwe vanoda kusumukawo. Yes, that's powerful. Nice one. Big up to you, Kezas Mute. Paguruve Mercedes Nasan. Thank you so much for joining me right now. And I hope you just say Jakarongeka. Big up to you, Mkoma Tyson from South Africa. Live streaming at www.platinumfm.co.zw. Mangu kada zmoto mdara magata. Nisudakana kunzwa anything, any comment, but moto shit. What up? Yeah. Next one. So, what's your weight before you go, my guy? Maybe we don't go see you, so don't go see that. But certain the song, the song just for a minute or 2 minutes, and then to the Zofaris. Right. Ndoda kutenda vese vanonditsigira vese vanosupporta music ya Slayz Deeds. Ndoda kuti kana muchida kuwana music ya Slayz Deeds, munoenda pa YouTube munosearch pakanzi Slayz Deeds. Slayz Deeds, then mobva ma subscriber wepapo. Kungo subscriber chete ndinofara zvokuti one subscriber yako iwe nondifadza zvokuti nice one ndofila support. Yes. Therefore unonzi Slay. Mna no Slay. Staring that was my wish kuti dei wakabvisa ka ezeta. Pakatotanga pakadaro ndakatozeza zeti kuti ndikomana afani kuslaya. All right. This is the favorite song kubva kuna Slayz Deeds. Ndo zvataura. Regati mboifila. Nice. I'm doing no mafaro. That's mafaro. Tika isarura chimbo bado